Ndakapera murume wangu arichadzireka akandiroora 96 muna January ndopandakabva mumusha medu ndichienda kwaChireka ndakanobereka vana vaviri mukomana makwira muchichiya maidare pamwana musoro nyaya ndokuti murume akandiptiza nemumwe mukadzi akanochinja zita rangu kukambani achiti mukadzi mudiki iye akauya ndane 18 years naye ndia mukadzi mukuru. Alright. Akuru. Wanza tara wakadzi mwenye. Andi makanditiza. Andira mutiza. Mukadzi uyu mukadzi uyu inini ndiye akatonditiza. Netsaga re. Awena wakuru ava ndiani? Yogara. Tuda munhu anazotsanangura zvabasira ndaunonge pane dambudziko. Tuda munhu anazotsanangura chaizvo. Mukadzi wacho wakatiza naye wacho arimo. But haasi munyaya. Ari munyaya ndi murume wenyu. Ndakamisa munyaya. Makamisa munyaya. Hanzi mukadzi wacho akatiza nababa varipo. Amudzimai wavo kwa. Amudzimai wavo. Ndo togara naye. Saka amudzimai wavo. Mudzimai wababa vangawe. Shamani. Ndo tubatsire baba. Anditi. Uri munyingina. Unogona nazotsanangura. Ndaonanga pane dambudziko. Handi etinzwe. Teererai. Utibatsire kutonga kumana. Naigara na mukoma na amagura. Taurisai. Naigara na mukoma na amagura. Saka mukoma vanga vasa wachiro na amagura. Vanga vasika wachiro na amagura. Vanga vasika wachiro. Ukutsvaga mumwezve mari amagura vakutora hembe zvavava zvodaro vasavirani kudaro amagura vakangosimira tsagarawo rehembe yekuenda kunokanda kuna amai nemani. Wasumudza tsaga rehembe dzemurume. Alright. Zvodaro pai ava vakanga vakugara vese vari tu vanga vakuloja variwo ava vachigara muimba yebasa. Ndokubva ipapo mota inobva isatransfer yebasa uya kuchinjwa paishandira ndokunza adzimai handechi tatransferwa saka mima uchibva muimba yehande toita setogara kwandoda kuti tiete tiende ava ndokurambira mumba mumwe ava ndokungotaiwa isusu tichakura nesande kusara kwavakaita. Pane patanzwa panzizvoni pakazochinjwa kambani yasingakanganisi timbopasiya dakenda amai mazozazara rume vatizvo tapa makatakura tsaga makanokanda kumba kwani pamai nini madaro saizvozvo nhasi ava kambani yachinja murume nhasi wakaenda kukati ndiyo zvoga right imi makaramba kuti handisi kuenda kwekwe vakanditita isa mbatya dzangu dzese iwa ukwire saka dhiraivha wezinwa wacho akati handitakure mbatya dzamai ava kana mai ava vari kutosara mubamo vanofanira kutosara mubamo ndokusara kwandakaita. Driver wezinwa aigotaura zvokumba kwenyu sei? Vakati ndinosungwa nemutemo kuti muri mukadzi wauyu. Baba vanga vati ndotakura mudziyo ini havasida kundikwire. Ndikuenda nemukadzi wangu anotengesa mubhotoro pabhora. Ndo wakaenda naye? Ndo kwawakaenda naye. Mai mbuya vari apa. Wakagara apa? Ndiye mukadzi wakaenda naye ndakasiyiwa nevana iko zvino ndatona vazukuru vaviri. Vamazukuru vairi. Saka imimi mane nguva yakadii mapatsanana nemurume wenyu? Vakabva pabhora 215 makore ese kubva iri ministry 2015 ndizvo nguru 2014 zvinezvi. Saka murume wenyu akatamira kupi? Ana kutama akatakurwa nekambani ari kusenzera kupi? Anoshandira kuZimwe yekuChiweshe. YekuChiweshe. Alright. From 2014 2015 makazoona mukana wekutera murume wenyu kuenda kuChiweshe.
ndakatera nemapepa e maintenance akarambira ku maintain murumo anga zvakaitika pandakatera nemapepa ndaiwa ndrai mubvunzo akarambira ku maintain maiwana here mudyandigere wevana maipuwa meaning kuti vana vakai maintaina vana vakamaintainwa kusvika 217 vaane makore mangane vana pane 1 and 28 years wechi2 ane 23 years that means vakanga vabva nguva yekuchengetwa nemutemo pamaintenance now muri muroora kai musha maa ndakabereka vana 2 pindurai mubvunzo wangu muri muroora here musha maava ndiri muroora pakati kwamarufu muri kuenda here ndinoenda makapedzisa kuenda kurini ndakatoenda unoona svondo rakapera ndandina mirai handidi kubvunza mubvunzo makamhanya ndoda kubvunza ndichadzoka kwamuri baba kana muchipindura nemunyino yambindura 2015 up to now mapinda mumusha munzi mani machireka maenda mumusha machireka kangani ndinoenda kakawanda makaenda kangani ndakafonderwa nzi kune namo munoenda ndobata maoko ndodzoka mune musha here kwachireka ndinemba muri kuenda patikubvira 2015 up to now nyaya ndikuedza kubvunza mubvunzo yese ikai ndikuonenge pasi kubudirana pachena muchiri mukadzi nemurume here ndo pane nyaya ndosaka muri kuona ndinoda kuedza kusvika kuti ndiburitse kuti muchiri mukadzi nemurume here from 2015 muri kuenda kumusha muri kuvhura dho muri kutsvaira vari kunzi muroora auya muzukuru auya ambuya vauya zviri kuitika here ipo zvino handisi kuenda nekuti nekutizwa kwandakaita ndine shungu dzekutogara pokuti maapedzisira rini svondo rakapera svondo rakapera kwanga waitikei ndanga ndafonderwa nzi baba varwara ndike chingani kuchivaona baba ndakambofonerwa neukambani nzi murume wenyu arwara ndimi muridzi wemurume uyai kuwestern hospital ndikasvika kuwestern hospital amai avo vakada kundirwisa ndakatozobatsirwa nevanhu kuti aiwa ndiye muridzi wemurume kutizwa ndakatizwa aiwa kuti munhu akatawa nekambani handi munhu weza shona yataurwa muno kambani ndiyakatransfera munhu andioza kana kambani yatransfera munhu atiza munhu here naye mukuru mukadzi uyu maapedza kumuona rini 2014 maapedza kuonana mukadzi uyu rini 2014 2011 maapedza kuonana 2011 ko 2014 pamukatora zvinhu muchichinjwa hamuna kumuona mamusagari mese mama akutakura zvinhu chete mune vakadzi vangani mamune 3 vakadzi vai zvino mune vakadzi vangani mune upi neupi saka amai vari kuti kamakavatiza ndawatiza iwo ndovatoya netsaga rehembe dzangu property yese vasara nayo ndibatsiro shamai samuona kanyorwa nzi chiapo secretary samuona kanyorwa nzi chii nokuti ndikuona nyaya yatikurwira panapa ndosaka muona ndikufamba nenyaya yekai indanzwa mushoko iro rikunzi mudyandigere saka amai ava ndikufungidza kuti vada kupinda pamari saka inini mubvunzo wangu manje ndosamukuona ndikunangani mubvunzo ndoda kuti vanhu ava vataurirana kuti huizuu inini zvakaitika ndezvokuti ndakaenda kukambani ndakanzi amai chireka murume wenyu apapenjeni asi zita riri kukambani nderenyu semaendesera ndaita mapepa ementenenzi ndinawani saka faira yangu yezita rangu ementenenzi kubva naye kuma90 ikoko kusvika pari zvino zita raishanda kukambani nderangu saka kambani ndizvozvo maintenance mimi kana maiclaima mari yemaintenance kana mari maintenance yamira zvakwanaka saka mimi mari imwe yamaifambira yepension makashanda kukambani kuzinwa here handakushanda kukambani asi ndeifambira panyaya yezita rangu rakanga riri muchipuwa mari sani amen pamwe ndikutadza kunzwisa system mimi maida kupuwa mari sani bhozi munhu aipuwa mari yake yepension ka uyu mundaraunda aipuwa mari yaingobuda yakanzi Thompson chireka yaenda maakaunti make imimi yaizopinda kwenyu mimi iri yaani
ini ndaitira kuti izvoni semurume wandakabereka naye vana ndine vana nevazukuru vake vana musabatanidze zvinhu vazukuru havasi vake zvinhu zvazovewo pakuzvara vamwe nevamwe semunhu akabereka vana naye ngatiwiriranei panapa murume uyu mapedza kumuwachira hembe rini ndakapedza kumuwachira hembe 2014 right akatorwa namai apa salari yake kupedzisira yamunoziva imimi imari angasingandiratidzi angasingakurakidze angasingandiratidzi mari nekuti kambani yakanga yati ini ndaitambira yangu imi maitambira mari yenyu ndaipuwa yangu yechi yemaintenance you see ndopane nyaya panapa mapepa ese aripa saka ndiri kuti inini amai mari yemudya ndigere imi apa sisina mari apa ngatirege kutaura nyaya apa wezini handidi kuti ndiise marriage ka pasina marriage mauya nanini ndaya na baba wangu na sisi wangu mukuru wangu ndi baba vamunhu ngatibudiranei pachena inini ndinotonga nyaya kasi ndoda kuti dzibude pachena ndatoona kunge apa pane problem 2014 up to 2025 pane makore mangani ini pane ndabvunzawo mama mira pane makore 13 years mubvunzo wangu ndokuti muchiri mukadzi nemurume hadisisiri nekuti ari kugara nemukadzi isai for the record hapana panapa ndinoda tezvara vataure nyaya yepfuma samoni remudya ndigere naye baba rinopinda here naye mama inini ndiri pamudya ndigere khadhi rangu rokubhengi harina zita romukadzi maringira kwanditi nikushama kuti amai vari kuti vanoda mari yomudya ndigere pakai pamwe ndivo vanozva mutema vangatotaura kuti kana munhu apenjeniya vana vese vakura vasisapiwe maintenance mukadzi anopiwa mari yakati ini chandafunga kuti ndopiwa mari ndotambidzwawo mari yekunzi oika samai vevana paakatanga kupinda basa ndaiwachira zvese ndingaita mafungiro enyama iyi asi kana maparadzana munguva yakadai handiti tanga tichifunga kuti otherwise nimi murimo mupenjeni because murimi handiti saka mapenjeni handimataura kuti vanhu vese kutaura kuti penjeni ndeyemurume inesai murume hamumwe murume handiti saka muda mari yemurume kuti murume ndipowo pakati pati hazvichaita bhoza kufugara mese ini ndaichifungidzira futi asi hana kundipa gupuro tinodzoka ipapo tiri kudzoka ipapo kasi havana right yekubvunza pensheni yemunhu vanobvunza kuti ndinoda kupiwa gupuro zviri pamutemo kwete kutarisa chikwama pachikwama apa ndo patiri kuabvisa kusududza kuti aiwa uyo akaenda kubasa ndiararama nechikwama chani chake imimi amai kana muchisvika kuti ndipe gupuro zviri pamutemo mopiwa gupuro kana muda kuzodzokonyeza kupinda mupensheni ka maidzokonyeza mapindiro amuda kuita haasiriwo inini ndaparamba nokuti seya munhu adye mari yake yakazvishandira imimi amai ndikufunza tezvara ngavauya ndoda pfuma yangu ngoti ndoda kuti mwana wangu ngaabudirwe pachina makore atararama mana awandisa haisi 11 years 11 years idzodzo amai mada kupiwa gupuro nhasi indachingoti achauya nhasi ndingoti baba vachauya mama mugara kuti inini ndogara kwachikwaka muri kumba here komurume wenyu ndiritori pasitendi yemurume muri kumba here komurume wenyu kumusha chivanhu ngatirege kuchinzvengaka ndo chine basa kumusha ndoenda ndakatovaka muimba iri aiwa kwamuri kugara izvozvo muri kugara kumusha komurume wenyu here kana kuti makadzokera pandakasiyirwa ipapo ndo pandiri baba vacha mistake anambondisiya kana baba dai maiziva kuti hamuchada mukadzika dai makatakura mukadzi makanomisa kumusha kwavo asi mimanja muna kukwanisa izvo mamukandirwa hembe vamatakurana nechi varume venyu pamasiya mukadzi ari mumusha because akafa nhasi kuti baba washaka waya kwamuri here atitaurira dambudziko rake pamusoro
kwete mama chikaba kuitwa zvamugere kumusha kwenyu kwachikwako ndokupi kumusha ini ndoga kurushinga zvamuri kurushinga imimi muri kuti mwana ari kupi iti kuti ari kumba kwangu because mukwasha haana kuuya sekuuya kwakauya achita sechi achiti mwana wangu kwasha wakaenda here kwatezvara kunovaudza kuti inini mwana wenyu tatadza kugarisana uchipa zvikonzero nhasi afa uyu iwo una kuenda kurushinga ndiani achaenda kurushinga afa ari mumusha mako kana kuti afa ari panzvimbo yawakamusiya ndiani achaenda kurushinga kunitaura kuti kunoku dzimai apara ndaramba yati iwe wakaramba wakatadza kuenda kunotaurira atezvanyatondibata zvakanaka waramba wemudzimai wakatora mumusha mevako waifanirwa kusumuka iwewo osvika unotaurirana atezva chiregai kufunga kuti ndini ndichine mwana wani ndine mwana wenyu akandiramba ndisa zvakanaka but iwo hauna kudaro tati nhasi mukadzi uyo waungosiya panzvimbo yawakamuchengetera uchibva naye kurushinga obva afa ndiani achaenda kunotaura kufa kwomukadzi uyu kurushinga advice yavo ndokuti endesa gupuro zvepensheni ndofunga tapedza nai pensheni handiko iwewe ka ava advice yavo kukupa ndekuti ipa gupuro nguva iripo kana mukadzi uchimuramba murambe izvozvo but zvepensheni hayo mudyandigere mukuru wangu mudyandigere makambosenza kamukuru mudyandigere ndo munhu anenge achienda kubasa ndiapowa mudyandigere nemhuri yake saka iyi ndofunga nyaya yapera endai munosaina baba wangu endai munosaina sorry it's okay ndo renyu manje rinodiwa ava vasisa vakarara nezama 11 years mari yabuda maakuti ndoda pensheni kuutano hwomurume tinoda vanhu vakangwara uyai apa mukuru wangu seberwa kunkwasha imamai njuka dzakudyai kana ndakada kurorwa nasi ndororwa zvangu arega ndikubvunzei mubvunza amai ndazvinzwa muda kuroorwa here andikubvunzwawo kuti imimi muda kuroorwa here anoda 11 years idzo dzamai hamuna kungogara aiwa chimbomireka nditaure 11 idzo 11 years hamuna kungogara musati mabatwa chete kandi ndakagara seka hangu shuya iwe mukuru wakuti gara